Aro. Ko muri raiteresau nyama. Ah, mungabva maita kurova kudai shuwa. Ndiri raiti zvangu kumba kuri seko mudikani. Maenzera mushere. Aiwa taenzera zvedu kuri sei kumba. Ah, ndaona kuti zii kudai katika teregai ndifure ndika ndifone kandika kudai ukandaa kudanana ndegare. Ah, vazukuru vari raiti zvavo. Rera ndiyaitonetsa achiti ko sekuru gogo mazuva ano sekuru havasi kufona imi makavaita sei. Ndikati handina muzukuru akachitodaro nhasi. Ndikati handina ina mhenu kuti saunyama chiko chiri kuitika. Vangachitobvunza mufunge vazukuru vari kutokufarira zvisingaiti saunyama. Musadaro chikata sovane pasi shato yangu. Musadaro asekuru areraka. Nengirikini rera uya taure na bish diseku taure na seku a titengerei pizza pizza ita sekuru titengerei pizza titengerei nyama sekuru titengerei ice cream turikuda pizza ai taura taura zvamuri kuda zvese ita titengerei pizza nyama titengerei negirikini tikuda mari ma ice cream Friday, ice cream, Friday, wa utauri, iti Friday, ice cream day, ya seku. Kyo, uya utauri na sekuru. Yusufu, uya utauri na, doguro wa Yusufu, sekuru wa tegi na seka. Iti sekuru kitengere ice cream. Chipa kyo. Ba, sukuru wa nyama, sao nyama. Wani kufanile, ngaiti, Rerai toti gogo, ndafunde kufara zvisingaiti kutana sekuru. Musadaro kana chikata iwe. Mukasandifonera moyo wangu unoita kutowa towa mufunge. Hamuzivi ndakapera pamuri here nhai chikata. Vari sei ana atete kwaifuri. Taurai na gau. Gau, oh, taura na sekuru. Da bicho. Tem tudo ice cream. Tem tudo ice cream. Lugar. De pica. Até o que é isso? Pica. E tá seguro que bataria de dinheiro. Fubuque. Fubuque. Dinheiro. Até o que Chindi pakuno foni iwe taure naru mangu sau nyama chikata suva nepasi shato yangu ivedue uri sei ku darling sweetheart musadaro shu I love you me too I love you too I'm fine zvangu ndiri right ko ndikaita sei ndandakaterare Vazukuru venyu vanokudai mupunga abhishi. Varikufara zvisingai. Hanzi narera saka gogo muchato uri kurii gogo ndinge ndichiperekedza muchato. Vazukuru venyu pane basa sekuvarera. Zvakaoma mufunga pedu kuti mwari vakatibvira nekupi mufunge. Vana kumubvira vakamboona sekuru kavo. Zvakaoma. Ningirikini makazobudira kuenda kwamurambinda. Oh, independence. Makanota basi rekunodya nhengere kune nyama yenzou negade kaikoko. Kutadza kana kutakura kamukuyu kuisa mukapurasitiki. Musadaro kufunga abhishi. Vazukuru venyu vanokudai zvisingaiti. Muchauya riiko? Oh, aiwa zvakanaka ibaba. Ndizvozvo chaizvo. Aiwa ndizvozvo chaizvo ehe. Wondomukomberana ukachako mukondosa dzone pekurwa mupreta une jawegani aiwa ndizvozvo chaizvo tinozviziva kuti tinenyeka tinehwara rezvesimudza musoro rawana ndiripo zvangu ndekereki ndikuda kuzoenda kwachiremba kuenda kwachekwa BP yangu chete ndiyakakwira
giliyani, sekuru baagenesi uraiti uraiti mama taura ura hai zvakanaka aiti izvozvo chaizvo ndichata rega tichakurukura navo pafoni chaafunira handiitika